signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Raphael Signs. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Kazwai salibonani kusangana zvekare pano paSly Media. We are back again nenyaya yamadzibaba Ishimayo yoku Lily Farm kunyabhira. Nasi mustudio tavingwa tatsikwa na mama Maipolite vari muno. Mama ava vane mwana wavo akashaika kunyabhira kuLily Farm, akavigwa vasina kunyatsonzwisisa kuti chii chakanyatsoitika, zvakafamba sei, nyaya yacho yanga imbonyatsorii yei kuzoti zvinzi mwana angane 15 years angonzi atsakatika zvavasiri kuziva. Nasu uno paitika imwe yatingati a developing story, paitika imwe development panyaya iyi. Kwaendwa kunyabhira kuLily Farm kunofukunura mapfupa kuti aende kunoongororwa. Vanotariswa kunzi mwana uyu chii chakazokonzera kunge angaita sei achishaika. Ngatisangane navo mama vari muno mustudio, mastudios edu eSly Media TV. Mama ndinokuchingamidzai. Kwakadiko kwamwabva? Aiwa, kwatabva kutsvene. Handiti ndokumbira munyatsoti kwidze izwi renyu kuti vati vatiri kutaura navo vanzwisisewo zveshuwa kuti ndiri kutaura namama. Zita renyu chairo ndinokumbira muzivise vari kuona. Alright. Makati yenyu ruzhinji rweZimbabwe. Ini ndinoitwa Naomi Zavari. Ndiri zvakare Maipolite Coffee. Polite Coffee akashaikira kunyabhira kuLily Farm kupurazi ramadzibaba Ishimayo. Ndofunga ndakamboenda zvakare pamedia tiri pamwe chete neveSly Media. Zvino nhasi ndadzoka ndichida kuti ndipe kutenda nekubatsira kwavakaita kuti ndisvike pari zvinezvi. Nhasi tanga taenda kunyabhira ndakwanisa kubatsirwawo kusvika pakuti nhasi tafukunura Polite arikuda kuitwa reburial. Saka aitwa reburial arikufanira kuongororwa Polite kuti akafa nei uyezve kuti ndiye here. Ndo chikamu chatave, asi ndoda kutenda nemabatsirirwo andakaita nevemedia. Ndoda kutenda zvakanyanya angava mapurisa eZimbabwe nekundibatsira kwavakaita kusvika ndisvike pari nhasi. Ndinoda kutenda zvakanyanya. Alright mama, maita basa. Ndoda kuti timbodzokerei kumashure zvishoma. Vazhinji vakamboona video renyu tichitaura tichitsanangura pamusoro paPolite, vamwe ndo vasina kuriona. Saka for the benefit of those vanga vasati vambonyatsonzwisisa nyaya iyi kana kuti kudzora ndangariro mumashure mbijana dzevanhu vari kuona vanodai vakamboinzwa, ngatimbotaurei pamusoro paPolite. Chii chakanyatsoitika kuti zvinzi mwana aenda kuLily Farm? Polite akatorwa tingangoti Polite kuroorwa kwake kwaakaita. Vapostori vakauya kumba vakatiwo tinokumbirawo kuti tiende kuLily. Toda kuenda kune munamato uri ikoko kune kwatoda kuenda. In fact havana kutaura kuti tiri kuenda kuLily. Vakangoti toda kuenda kune munamato kwatiri kuenda. Kauya vana madzibaba vakati tigadzirirai tiende. Ndokugadzirira kwatakaenda. Tikaenda tasvika kufarm kwekwe ndo pakabva paimbirwa hosana Polite. Aimbirwa hosana. Ndobva vangoti ari kumbosara kunoko. Zvanzi ari kumbosara kunoko achiona vapostori. Ndokugara kwakaita.
kusvika azosvikawo mu9 months. Alright, zvichiitika zvese izvi mama, baba vaPaulite nyakubereka wangu ari papi? Ndiwo vaitofambisa nhau dzacho, vanga varipo baba wake. Saka baba vaPaulite ava takazoti tafamba ndopatakazonzwa kunzi mwana arwara. Kurwara kwake hatina kumbokunzwa, kangonzwa kunzi avhunduka usiku ndobva tangabuda forumu nemukana. Saka vakazoti chakufonera chikuzivisa kuti zvapapi, anga ari makuseni kumanheru ndopa wakazoti ashaya. Saka inge iri nguva yelockdown ndopatakati chirege tinokumbira sabu kudzamberi kufambisa makuseni acho. Pavakatiwo ndiri kufonerwa nevapostori kuti muri kunonoka, hazviito tirambe takaungana. Saka ini ndakufanira kutungamira, baba vaye ndopa wakatungamira. Ini ndobva ndasara nanambuya vake vanova mai vangu namai vavo tichibva kumusha. Saka tubva kumusha kumudzi taikwira tichiburuka. Baba Paulite vaifonerwa nehama dzavo dzanziri muHarare muno vachiti mukoma tisangane muno mutoona kuti toronga kuti ngetesei pamusoro pekunoradza mwana, asi ivo vaivadzimira chifoni. Saka inini ndaitaura nanabamunini vaivai kusvika takazosvika kuLily Farm manheru kumapast 8 vachitoti tabva usiku uno kuma7 kunoradza. Zvanzi izvo mai Paulite vari kutoya nehama, saka hama hadzitendero. Saka ngatitovigei, ndokuviga kwavakaita. Tichisvika takangofungidzira kuti mwana ari mumba. Tichisvika kutarisa mumba tikutoona makarara vanhu hamuna mwana. Ndopatakatanga kubvunza kuti ko mwana aripi zvikanzi tatomuviga. Kwanga asununguka here? Havana kukwanisa kunyatsotaura chokwadi, vamwe ndovaiti anga asununguka. Tikati ko mwana wacho aripi? Uyezve tanzwa muchinzi mwana wekurwara kwaakaita akaendeswa kuBhangeti clinic. Saka tudochi matsamba ekuchipatara vanokwanisa kutidayira. Saka ndanzwa muchiti maibva imimi nababa vaPaulite kumudzi. Mwana uyu akashaika baba vasiri muLily Farm. Hongu, tanga tine 2 days taenda kumusha. Asi mukuroorwa kwemwana uyu naye mama, mwana anga ane 15 years, manga mabvumirana nazvo here imimi samai vemwana? Kwete, handisina kubvumirana nazvo, asi kuti baba vaisa mutemo kuti mwana ndewangu. Hakuna munhu anotonga hakuna mudzimai anotenderwa kutonga mwana. Saka ndakashayiwa simba. Alright, ko pakuzoti ari kusara achiitirwa munamato, ndepapi mimba makazonzwisisa kunzi mwana asara achirodzwa kana kuti achipiwa murume, nokuti mama udzwa kunzi mwana ngaasare after paimbozana paitwa munamato? Vakanzi ari kusara achimbogara nevamwe vapostori vachiona hake vamwe. Saka nekufamba kwenguva vakazoya kumasowe ndopatakazogudzikanwa zveshuwa mwana yatoo kumurume tisati tabva kubudiriro. Pavakazonzi sowe repabudiriro ravharwa, kwangu kusanamatwa nhonga kutonamatira kuLily. Ini handina kukwanisa kunonamatira kuLily kusvika Paulite azoshayika. Nderipi gore ratsakatika mwana? Paulite akashayika 2020 muna May, so 22 May. Saka ivo baba vakazvitambira sei vachinzwa kuti mwana avigwa vasipo? Baba vakatosvika ndivo vakatobatsirana nevapostori kuti mwana avigwe isusu tisati tasvika. Vakakusiyai kumusha vakurumidza kuuya? Zuva rimwe chete bva watosvika bva watochera bva watoviga. Asi ivo vaitiwo kuti tizofanoviga takatozviziva kuti muri kuya nehama. Ini ndandichidzimira hama mumafoni ini muchitaura navo, nekuti tinotoziva kuti kufemiri kwedu kunotonzi vanhu tinotobatsirana kuti munhu anovigwe kumusha. Saka uyu mwana uyu anga wechipostori, anga asingafaniri kunovigwa kumusha. Saka izvezvi vari pai baba? Baba vaPaulite vakazoshayika 2022. kuLily Farm kwangu sina dzimwe hama dzanziriko? Kwete, kwanga kusina. Ko vamwe vana, mune vamwe vana here vanga makaita besides Paulite? Hongu, ndine vanin'ina vake 3 nehanzvadzi yake 1. Varipi? Ndinogara navo 4.
Alright. Ngatiende muzuva ranhasi mama muchinzwa imimi kuti makuenda kunoti mapfupa emwana afukunurwa. Ndoda kunzwisisa kuti moyo wenyu wanyatsonzwa sei kuti takunofukunura mapfupa emwana. Inini pakunofukunura mapfupa emwana ndafara kuti mwana akuenda unoradzikwa mumusha make kune vedzinza rake, asi mukati ndanga ndichirwadziwa nemaradziro acho avanga vakaita. Taona mune mabhakezi atizoti ndiye Muguva imomo. hongu, taona mune mabhakezi nezvimaridhi atisuzwa ndezvei Nezvimache? zvimaridhi zvemabhaketi. Alright. Asi mamuchiziva zvenyu kuti mwana paakashaika anga akazvitakura? Hongu, anga akazvitakura, asi nazvino izvi hatisi kunzwisisa kuti anga asununguka here mwana wachona aripi, nekuti havana kutitsanangurira zvese here patakavabvunza vapostori vacho. Havana kukwanisa kutitsanangurira zvakazara. Saka pari zvino izvi ndinyatsonzwisisa kuti Polite akafa nei chaizvo handisi kunyatsozvinzwisisa, handizvizivi. Imi munonamata kuchechi kupi mama? Pari zvino izvi ndakamira kuMasuwo ikoko kwataienda. Mainamata amai ana madzibaba ichimai iyoyo? Hongu, ndokwataienda ikoko. Makamira zvanyatsosvika pastage ipi? Kumira kwandakaita, kushaika kwakaita Polite, ndakasara ndakungoteerawo zvangu, ndichingoteera ndichiti pamwe kuda murume achagona kuchinja upfungwa tosuduruka muchinamato, asi zvakatozokonzeresa kuti tisiyane nekudawo kuti baba vaitotiwo pakashaika Polite ndakatanga kutaura namadzibaba echimairi nemameseji kubva na10 dzeusiku kusvika na4 am tichipindura namameseji. Saka zvadaro mameseji iwayo ndo akazoita kuti baba Polite vadedzwe nedare kuMasuwo, vachinzi iwo mudzimai wenyu akatongesa Mwari wedu. Saka isusu hatichakwanisa kunamata nemi baba, nokuti mudzimai wenyu akatongesa Mwari wedu. Saka baba Polite vakasvika pakunditi hande munokumbira ruregerero Mwari kuti ndikwanise kunamata, nokuti ndiyane rwendo rweupenyu hwangu. Ini ndikati handikwanise kunovakumbira ruregerero nekudawo kuti mwana akaita se akashaya, uyezve hamunonyatsonditsanangurira zvese here kushaika kwakaita mwana wangu. Ndo pakasvika pakundiudza madzibaba echimairi kuti inini maandigira nyika kuti ndirume manje ndinonakura. Saka makandigira nyika kuti ndirume nekuti vanga vakutongeswa nababa munini vachinzi iwoko imimi mukoma munogoradza mwana nevapostori, moramba zvakare unoratidza guva pakarara mwana. Hamuzione here kuti mhosva yamutopara kuna mai vemwana, mai vemwana vasi step mother vake, ndimai vake nyakutumbura, morambidza kuti vaone pamaradza mwana. Saka vakatsamwa nazvo. Pavaiti makandigira nyika kuti ndirume manje ndinonakura, vaida kuedza kureva kuti chii? Vaiedza kutaura kuti mandigira vanhu vemunyika kuti vanditongese ndinonakurira kuro. Saka ini ndakazosvikawo pakuvapindura kuti zvamati munonakura, saka kura kuti mwana makanakurazve. Ndopavakati handikwanise kuti nditongeswe nemi amai. Ndopavakabatirira kumurume vakabva vamudzinga kuMasuwo. Vamudzinga kuMasuwo murume ndopakaya kutangawo kundishungurudza achitendai munonokumbira ruregerero Mwari nokuti ndoda kunamata. Saka ini ndakasvika pakuramba. Baba Polite ndopavakasvika pakunzi imimi mudzimai wenyu zvaaramba kunamata, zvaaramba kuya unokumbira ruregerero, zvakakosha kuti mumusiye. Kana makundikana kunomusiya kurudzi kwake kuvabereki vake, musiyei mudzimaiwo. Saka wakabva vadecide kukusiyai? Hongu, baba Polite vakasvika pakunditi ndamboedza kuti pamwe muchabvuma kunokumbira Mwari ruregerero ndikwanise kunamata. Saka kuti tirambe tichifambidzana zvandikona, uyezve muri kuita imwe nguva yekuti muri kuendesa vana kuchikoro. Ndikabva panapa mukuendesa vana kuchikoro muchiti zviri nani vana vaende kumaextra lesson pano kuti vagare. Inini handichakwanisa kugarisana nemi. Saka nguva yacho vakabva vanditi inini ndakukumbirawo blanket rekufuga nemetress nepoto neketeni. Ndichibva ndavapa vakati inini ndakuenda. Ndopavakandisiyira dhora vakati muwana pekutangira.
pavaenda kuLily Farm vakati ndakuenda kutsvaga imba yekuloji asi ndiri kugadzirira kuLily pekugara. Ndikakwanisa kupedza ndikuya ndichitora vana ndonogara navo ikoko, ndokundisanangura kwakaita. Asi kuenda kwandaita kudzoka kwangu kuchanetsa panapa. Saka iwe wakazoshayikira kupi? Anzi wakashayikira kuNyabhira. kuLily Farm ikoko? Hatizoziva kuti papi chaipo nekuti takangonzwa kunzi vaita accident. Takafonerwa nemupostori vanonzi madzibaba Standrek vachiti murume wenyu aita accident. Saka endai munomona kuSouthampton pala inonzi Zorora iri kuSouthampton. Munoona kuti ndiye here. Zveshuwa takaenda nehama dzavo tikabva taona varivo zvechokwadi. Saka kuti tizvinzwisise kubva ipapo pachona hapana akakwanisa kuziva kuti mota vakanzi vaita magonyeti aita head-on, hapana akakwanisa kuaona magonyeti acho kana kuti tizive kuti vakafamba sei kuti vabve kuNyabhira kuya kuSouthampton. Nazvino hatinyatsonzwisise rufu rwababa Polite. Ko iwo mapurisa akatsanangura kuti chii, kuti chitunha chauya sei? Hapana akakwanisa kutsanangurwa zvizere. Nazvino hatitozwisise rufu rwababa Polite. Asi makaviga zvenyu zvakanaka zvokuti makavaendesa kumusha? Baba Polite vakatakurwa nehama dzavo. Mushure mekushayika kwavakaita takatanga kufonera vapostori vanova vaiti ndidzo hama dzangu dzichandiviga. Vese vainzvenga vachiramba kusvika tatozongotakura nehama tikanovaradzika kumusha kumudzi kwaMutoko. Alright, mama ngatimbodzokere pamameseji amaisenderana namadzibaba Ishmael mushure mekushayika kwaPolite. Ndoda kunyatsonzwisisa zvimwe zvezvinhu zvavaitaura ivo uye matsananguriro avaiita muchivabvunza kuti mwana ashayika sei, vaiti chii? Inini mamwe mameseji handichiri kurangarira, mamwe ndakuabvisa mwana mangu kuti asaramba achindidumbira pai mwana. Mamwe handichiri kurangarira, vakanditi mungarwadziwe nerufu rwemwana wenyu, rufu chitsividzo, musanyanyorwadziwe zvenyu. Zvagara zvinoitika izvi zverufu. Uyezve musazvinetse henyu nekuramba muchinditongesa. Iye mwana wenyu akatofa kare. Saka zvichashande chinhu. Asi guva vairamba kukuratidzai? Guva vanga varamba kutiratidza. Zvokuti takatodzokera ikoko vachitoda kutoita zvehondo chaizvo. Saka vakazotya bamunini vakati inini ndinoshandira paIncomo Barracks. Ndopa vakazoti vakomana hande tinovaratidza nokuti vanhu havatori padhuze nesu. Ndokuenda kwatakaita. Tasvika paguva paya ndakatanga kuchema ndakabata guva riye. Vakatanga kupopota kuti mune kukanganisa kwamaita mabatire eguva iroro. Musingatenderwi kubata, hamutenderwi kubata mune kukanganisa kwamaita. Ini handina kuziva kuti kukanganisa kwacho ndekwei. Mushure mezvo ndopavakazonditi pataitanga takunetsana pamameseji namadzibaba Ishmael vakanditi amai mune ivhu ramanokora paguva raPolite mari isakupi, mune ivhu ramanokora. Ndikati handina kunokora ivhu, imi ndimungatondiudza kuti ndanokora ivhu ndikaisa kupi, nekuti zvandaita izvi ndandakatotariswa nevanhu vese. Vanhu vakawanda vanga vakatonditarisa ndichiita ndakabata guva remwana ndichichema. Alright mama, maita basa tinokutendai. Ngatimbodzokere futi panyaya yamadzibaba Ishmael apa. Madzibaba Ishmael muchizonzwa kuti vasungwa vamujeri, moyo wenyu wakanzwa sei? Moyo wangu wakafara kuti vabatwa, zvekuti ndanga ndine chishuwo chekutoti kana kumira navo mudare redzimhosva ndichivabvunzawo mimwe mibvunzo yandokwanisa kuvabvunza zvichiburikidza nekutaura neni kwavaiita. Kubva ipapo patakavaona munhu anogara akangovharidzwa zvokuti kana kuti usangane navo utaure navo haukwanisi. Ndaidawo kubvunza nekuti inini kutaura chokwadi madzibaba Ishmael kunamata ndaida, kunonzi kunamata Mwari, asi vakandirwadzisa kusvika pakuti mwana ofa zvisina tsarukano, baba oteera. Nhasi uno ndasiyirwa vana 4, vana ivavo vachiri vadiki vese. Ndiri kutambudzika nekuchengeta vana. Ivo madzibaba Ishmael kuri kuti vakagara apa nhasi vari kunzwa uri vari kutiona tichitaura tese saizvozvi, munoda kuvati chii? Inini chishuwiro changu kusvika pari zvinezvi ndainchiti pamwe
ndichakwanisa kuwanawo chero mupostori chero anova mukwasha wangu ye ondibatsirawo zvakaitika hazvo asi vaikwanisa kundibatsirawo kana kundibatsirawo chero nepashoma kuti nditakure Polite ndinomuradza kumusha nekuti kutaura chokwadi hama dzakazvitambira asi kutambira kwakaita hama nemamiriro akaita kunze munhu wese akaomerwa saka tasvika pachikamu chekuti polisi ati zvimwe zvese takubatsirai asi pakudiwa transport yekuti muchitakura Polite muende kumusha saka hama vati tazvitambira asi zvakaoma saka ndachitokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti kana pane anokwanisa kundibatsira chero dhora ndikwanise kuwedzererawo kutakura Polite tinomuradza kumusha kunova kune dzinza rake nekuti zvakaitika izvi zvakaitwa kuburidza namadzibaba eShumairi kuri kundirwadzisa kwese kwavaindiitira. Ndo chikumbiro changu chakanyanya nekuti ndakasirwa vana vadiki 4 vese vachiruda kuriitirwa kutanga vachari form 1 anoteera ari grade 7 mumwe wachona ari grade 4 neECD vana vangu vachiri vadiki saka ndachikumbiro kuruzhinji rweZimbabwe pachimiro chatavichi Polite tamupiwa asi tamusiya kuparire nyatwa arida kuitwa postmortem neDNA kuti aone kuti ndiye here nekuti vari kutasara mapfupa. Alright. Ndo chishwiro changu. Alright mama, vari kuzvinzwa. Mataura emimi nyaya yetransport ndezvipi zvimwe zvamungati zviri kudiwa futi kuti muzonzi masvitsa Polite kumusha? Alright. Pari kudiwa coffin, panodiwa gumbeze rekuti afugewo nefuko uyezve panoto unzi paita rufu rwakafanana nerufu panotodiwa chikafu. Saka inini nguva yese ndanga ndichifamba ndiri munhu anoita zvekutengesa zvevending. Saka zvandiri munhu anoita zvekutengesa kuvana vada kudya vadaenda kuchikoro kundikufambira nhau yaPolite nguva yacho yekuti ndironge misika yachona chaiyo yange ichitonetsa. Alright. Ndokumbiro munyatsopinda munyatsotsanangura mamiriro akaita upenyu hwenyu pari zvino. Inini ndiri mudzimai ane vana 4. Vana vangu vachiri vadiki vese hapana ati akukwanisa kuzvishandira. Mukuru wachona ndowa 2008 asi akanonoka kuenda kuchikoro nekuti vana vairambidzwa vanga vakatogara vasingaendi kuchikoro vana vangu. Right. Zvekuti vaiti vakatoonekwa vakabata chero peni chero bhuku vairohwa nababa vavo. Saka pari zvino izvi ndakazokwanisa kushingira kuti vana vaende kuchikoro asi wekutanga ari form 1 wechipiri ari grade 7 wechitatu ari grade 4 wechi4 wachona ari ECDB asi vana ava vana vari kugona. Ndo zvimwe zvikundirwadza zvikundibata zvekuti dai kwaikwanisa kuwanawo anokwanisawo hake kungondibhadharirawo chero mwana 1 kubhadharira mwana 1 chikoro ndongogamika wangu pari pachikafu ndozongobatanidzo zvangu kuchikoro ndokwandiri kunyanya kushuhira kuti vana ava nekuti ndasara ndiri ndini muriritiri wavo. Dai kuri kunzi baba vakaenda zvavo kuKenani pamwe vachadzoka apa ndisina tarisiro yekuti vachadzoka nokuti vakatofa. Saka ndo chikumbiro changu chandandichikumbira zvakanyanya mararamiro angu andinoita. Alright mama, maita basa tinokutendei nenguva yenyu. Tichipedzisa rega ndimbokudzosere kumashure mbichana. Pane pamataura kuti makazobudirira pakunoratidzwa guva raPolite muri kuLily Farm. Muchisvika panzvimbo iyi yemakuva panga pakamira sei? Panga pane makuva makakwanisa here kuverenga kuti aiva makuva mangani? Panguva yakaradzwa Polite paiva pane makuva 2 ndo atakaona nemamwe anga ari museri achinzi iri side rineri ndere makuva evapostori rimwe side rainzi ndere vamwe vagari vemufamu imomo ndo vasiri vapostori ndo vanovigwa ikoko. Saka iri ranga riri pasaidi paPolite ranga riri Marian akafa achisununguka matwins 1 wachona akabuda
wana akabudisa gumbo ndokufa kwakaita achibva angoratidzwa akadaro ndisingaziva kuti hama dzake Marian vari kuzviziva here kuti hama yavo yakaita se yakashayika nokuti ainzi anobva kure. Marian anga akaroorwa nababa Vhiki madzibaba Tondi ndokufa kwaakaita Marian. Saka panguva yacho iyoyo panga paine makuva mairi. Asi Marian maimuziva here pakunamata kwenyu muri muchipostori? Marian ndaimuziva. Anga asina vabereki vake vanga vari momo? Ndakanzwa kuti aiwa vabereki vake mamusina. Saka akangoya ari ega? Akauya achishanda semusikano webasa, handizoti aishanda ndobva atanga kunamata pabudiriro pamadzibaba Ishmael ndokuzowanana kwakaita namadzibaba Tondi. Asi mukunzwisisa kwenyu muchitaura mukunamata, Marian aimbotaura kumusha kwake kwaanobva here? Marian tine vamwe madzimai vatinogaranisana navo kwatinogara ndovanotoziva kuti kumusha vainyanyonzwanana naMarian zvakanyanya vachiti madzibaba Tondi nemurume wavo vanobva muvhireji rimwe chete. Saka ndovainyanyonzwanana naye zvakanyanya kuti vazive kuti kumusha kwake kwakamira sei Marian. Asi naangonzwa zvichinzi akakurana nasekuru, vabereki vake vanenge vanonzi vakashaya. Saka mukunzwisisa kwenyu hapana kana hama iri kutoziva kuti Marian akashayika? Tinotenda mama maita basa. Ndamboti ndichipedzisa pati ndomubvunzo wangu wekupedzisira. Ko mukwasha aripi murume waPolite? Sori zvenyu mhuri yeZimbabwe ndisina kukwanisa kutsanangura pari zvinezvi ndakaremerwa. Saka zvimwe zvinhu ndikuita ndichikanganwa. Chiri kunyanyondirwadza ngoni. Ndaiti pamwe ngoni tichakwanisa kumuona ngoni ndiyanga akaroora Polite. Mushure mekushayika kwakaita Polite akaroora vamwe madzimai mairi padiki kuna Polite. Saka pakauya chikamu chekunzi kwakutorwa vana maanda age vane vana nevasina vari kunoongororwa nehurumende kune kwavakaendeswa ndopakatorwa madzimai angoni. Saka atorwa madzimai angoni vari 2 zvinonzi ngoni akabva asudurutswa munzvimbo imomo. Isusu patakasvika last week tichinotarisa makuva tichida kuongorora pane guva raPolite takabvunza kuti ngoni zvikanzi ngoni akasiya kunamata haachagari pai muno mufamu muno. Saka taenda pamba pacho takaona zveshuwa hapana munhu, asi kuti titi ane nguva abva hazvisirizvo. Panoratidza kuti pakabviwa mwedzi mishoma yadarika nekuda kuti pane madhoo akatokiwa ane maketeni. Kana zvizve kuti ngoni akatama mufamu mulili famu angadai akatakura midziyo yake akatobvisa madhoo marata dai akatakura. Kureva kuti vakamutisisa? Pane munhu akatozondudza akati ngoni akabviswa munzvimbo imomo kuburikidza nenyaya yemadzimai yake. Alright, maita basa. Tanga tinavo mama maiPolite munomu mustudio muSly Media. Tanga tinavo vari kutaura nyaya, vari kutsanangura nyaya yemwana wavo anga ane 15 years anonzi akashayika kuLily Farm. Nhasi vakwanisa ivo kuti vabatsirwe mwana akafukunurwa, asi chasara ipostmortem yekuti atariswe kunzi mwana akashayika nemadNA tests ekunzi atariswe kunzi ndiye here zveshuwa kuti vakwanise kunomuviga kumusha kwavo chaiko. Asi mama vari kuchema, vari kukumbirisa kuti dai ndakwanisawo kuyamurwa, kuti dai ndakwanisa kuenda kunoviga mwana panodiwa zvakawanda wanda. Mapurisa ataiwa isusu tagumiro pano takwanisa kukufukunurira munhu wenyu taenda naye kuchipatara kuti anotariswa, asi kuzoburiburidzo kuenda kumberi vari kukumbira kubatsirwa, vari kukumbira chichemo chekuti kana pane ane dholowo zvake vanhu vangoita kanzatu Polite akwanise kunosorodzwa munzvimbo inova iyo yekumusha kwake. Mama, tichivharisa tichipedzisa kutaura, pane zvimwe here zvamungade kutaura, zvamungade kutsanangura, zvingava zvasarira pamwoyo penyu zvamungati zvinasi ndinoturura? Chiri kunyanyondirwadza ndechekuti vamweni vaPolite vakauya kurufu vachibva South Africa rweMuroora vachibva varoorwa namadzibaba Standrick yaiva shamwari yababa Polite. Vamweni vaPolite vanga vari vahombe
wa72 obva waroorwa namadzibaba Steinrich wa1978 vabva vasvika kuita mudzimai wavo wechitatu. Havana kugara gore vachibva vashayika kudaro. Mudzimai wababa Polite wavanga watora akabva atorwa zvakare nani namadzibaba Steinrich, shamwari yababa Polite hongu, akabva atorwa zvakare vakatombogarisana. Saka iye anoti ndakazotiza nenyaya yekuti ndakaremerwa nebarika. Saka ndandichiti pamwe nhasi ndichavaonawo vapostori vabva vatiza, vese vatiza, havasi kutobatika, vari kuti vakaona chero mota yepolisi, chero munhu ari kupinda imomo vari kutiza. Saka zvinhu zvikundibata izvozvo kuti zvinozopera sei. Saka ndandichikumbirawo chero vemutemo vachikwanisawo kuona zvavangaite, uyezve kuti vanhu ivavo vakwanise kana kubva kudzokera nzvimbo dzavakabva, kuti vakwanisewo kusunungura. Kune vamwe madzimai vakaremerwa vari kugara munzvimbo iyoyo asi vari kushaya kuti votangirwa papi. Uyezve ndichida kutenda kune rubatsiro rwandapiwa kusvika pari zvino izvi. Ndichiti dai zvaibvira zvisaitirwa inini chete, zvaitirwawo nevamwewo. Alright mama, maita basa. Saka ivo amwene vaPolite vakashayika ko atezvara vacho vanga vari kupi? Atezvara vaPolite havana kumubvira vanamatira imomo. Havana mungoni akakura namai vake nemukoma wake, asi mukoma wacho akabva enda kunogara kuchiweshe musha kwamai achibva aramba achinamato ichi mugore relockdown ireri, mushure mekunge atsva makumbo nekobra vachibika kobra vachiita maboka kubudiriro nevapostori. Saka akaputikirwa nekobra achibva atsva, ndopaakatanga kuti handichakwanisa hangu kunamata. Mudzimai wake pakashayika Polite abva akati baba muchakwanisa kunamata, vanhu vamaiguru vangoni. Akati hamusi kukwanisa kunamata. Saka izwi rakati murume kana aremerwa neichi chinamato unomusiya unotsvaga mumwe. Saka akabva asiya, abva anoroorwa namadzibaba Eriya. Akamusiya murume noti anga kunamata mamwe masuo asiri ekwamadzibaba Ishmael, achibva anoroorwa nemumwe murume vanonzi madzibaba Eriya, namwene vacho vachibva vatorwa namadzibaba Steinrich. Aya mazita aya munenge muchitaura namadzibaba Eriya namadzibaba Steinrich ndo mazita epachitupa here? Ndisingazoziwa hangu ndo mazita epachitupa here vanoshandisa, asi ndo rinonyanya kuzivikanwa. Mazita avo ndo anonyanya kuzivikanwa zvokuti ukasvika munzvimbo iyo ukatsvaga mazita avo unomawana. Ko imi murume wenyu aishandisa repachitupa here kana kuti reikoko kufamu? Aishandisa repachitupa rekuti Douglas Coffee. Alright, tinotenda mama, maita basa nenguva yenyu. Ndinodawo kusiyirewo nhamba dzangu kune vachada kunzwisisa pamusoro penhau yaPolite. Nhamba dzangu dzinoti 0784 946 361. Dzokurodzai zvekare. Nhamba dzangu zvakare 0784 946 361. Alright, tinotenda. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today.